Kwakamira sei kwamuri kubva amai? Kwatinobva kwakanaka. Vanhu vanozvarwa zvakadaro amai. Vanhu vanozvarwa zvakadaro. Hatifanani. Pamwe unozvarwa nemumwe anitaunga ane dzakakwana. Pamwe wozvarwa nomumwe wekuti ukatarisa soundi hanzvadzi yedu iri mushe iyoyi. Saka mazvarirwa acho atinoita akatooma. Mafamilies maberekerwo atinoita akadi. Umwe waunozvarwa naye so unoti ukamutarisa kawiri kwete pachimiro aya pamafungiro. Tanga kuti iye mwana wa amai na baba wangu iyi anombofunga sei? Afanane nevamwe mafungiro. Anogara akada kuzviisa kwake ega. Achigara achida kuita zvinhu zvake ega. Zvimwe zvese zvamunoita anongoti itai muri ikoko. Haana munhu waanoda kunzwa kana chinhu chinoda kunzwika. Kana asvika pane vamwe anongoti zii. Ushauza kuti uyu munhu watakaberekwa naye uyu akamira sei? Mafungiro yake kana kumanzwisisa chaiko zvirimo mudzimhuri umu amai. Mazvinzwa ka? Because dzimwe dziri kuenda uku iyo yakananga uku. Zimwe dzakaungana pano iyo iri muti ichishedzera iri muti. Saka zvinopedzisira zvawinza mubvunzo. Saka mukuberekwa tinoberekwa tichidaro. Asi pakuda kubata mushonga apa ndo pamakanganisa. Pakuda kubata mushonga ndo pamakanganisa. Nhau yaita kuti ndisvike panapa inyaya yemastenzi. Hanzvadzi yedu yakutengesa zvinhu zvese zvikasiyiwa nevabereki. Tikasiyiwa tiri 3 nasisi wangu arapa. Tiri 3 kudaro hanzvadzi yangu ndiyo hombe. Ari mukuru kudaro tikasirwa rori nemastenzi 2, imwe iri kuNorton imwe iri kuNokota Falls. Tasirwa zvinhu izvozvo. Akatanga kutengesa rori, mari yacho hatina kuona kwayakaenda, akadya wega. Then abva atengesa stand yekuNorton, ndobva adya mari yese wega. Eke zvina kutaura tada kutengesa yoKota Falls, apa hatina pekugara. Tinoberekwa zvakadii kuti umwe ukamutarisa unoti ndewedu here uyu. Nemaitiro nemafungiro namabatiro anenge achiita mumwe kuti mwana wa amai wedu here uyu. Inda wachiita maitiro api? Iwaya zviriko. Mumwe anogarwa nemhepo yekuparadza. Mumwe anogarwa nemhepo yekudii? Yekuparadza. Saka munhu akadai manje haamisweba semafungiro amakuita kuti umuchagira kana mushonga wekuti afe. Haitirwe unzi takwenda kun'anga uyu ngafe. Aiwa hazvifambe zvichidaro. Handitika ane mamisirwa anodii noita. Saka vabereki kazhinji mwana mukuru haasiri yanda kusiya akatakudzwa zvinhu. Kazhinji mapanzwisisa ka? Kazhinji mwana mukuru haadi kusiya akabatiswa chinhu ari wega. Anoita mambara. Anoita chi? Rori mati yakatengeswa. Stendi kuNorton mati yakatengeswa. Apa dambudziko harisi rehanzvadzi yako, ndere muroora. Muroora anoda mari zvakaipa. Saka hanzvadzi inenge ichiudzwa unzi ukasipina rori tomboenda tonotora zvakati mawigi kuTanzania, touya tospina tozotenga rori rimwe. Semunhu anenge akajiswa bichana so, kana wakananzviswa unoti zvinoita. Rori yotengeswa tobva taenda kuTanzania. Zvechokwadi zvinhu zvosvika zvotengeswa, zvotengwa zvobva zvaya zvobva zvapiwa munin'ina wemukadzi. Munin'ina wemukadzi wotengesa stock, wosimukira. Haacharangarirawo kuhama dzomurume. Zvobva zvanzi takaita loss. Hapana chatakaita paya. Dai manga matengesa epaNorton kuchagarwa nani kuNorton kuya.
plus hanzvadzi dzako iwe vanoroorwa. Zvinhu zvakasiyirwani. Ndosaka muchinzwa hanzvadzi yenyu ichitaura kuti zvinhu ndezvangu munonoroorwa. Asi mutemo ndewekuti tese kana tiri vana vanyamunhu, chero ndiri mwanasikana chero mwanakomana, tinofanirwa kuti tiwane benefit yenhaka yakasiwa nababa. Mapanzwisisa? Nhaka kana yasiwa haisiye mwanakomana kuti ndeyake chete. Munhu wese akabva pari kuvhute irworwo ane kodzero yekunanzvawo chababa wani nechaamai wake. Ane kodzero. Saka zvinhu izvi zvakasiyiwa ngatibenefitei tese. Ingozi kudya chababa wako uri wega uchiti vana vasikana ava havana chavanodya. Zvinopara ngozi mangwana. Ngozi inobva kuna Mwari. Mwari vanoda kuti pfuma yenhaka igoverwe zvine mwero, ichienda kune vanhu vese vakakodzera. Pfuma ipi? Iyoyo. Mutemo waMwari unotoda kuti zvinhu zviende. Saka nyaya iri panapa zvatinoita manje amai, musanetseke. Kutengeswa kwechinhu kunoda mapepa. Hakuna munhu angatenge stand kana musha kuWaterfalls asina kuona chi. Saka zvatakuita isusu manje takudhisapisa didi restendi. Tiwakaritsvaga hawaridini, asi riripo. Rinenge riripo asi rikatsvagwa haridini. Ndozvatakuita manje. Haleluya. Saka ukada kutengesera munhu musha achati tone mapepa, wobva wati rega ndinotora pandakamaisa, haumaone. Wobva wati achirega ndiende kuofisi kwacho kwaari kwaanochengetwa, achatsvagwa kusvika ofisi yati tichambotsvaga. Wodzoka mangwana wonzi tichambodii futi. Wodzoka mangwana unoita 5 years wachiti tiri kudini chete. Haleluya. Pakange paakuda kuitwa imwe plani, robva rambooneka, robva ranzi raoneka, but mozouya mangwana, muchidzoka mangwana robva ratanga kushayikwa. Ndo zvatakuita. Saka haitengeseke imba iyoyo, bepa racho riri chi? Risipo. Mapanzwisisa? Tinotenda prophet. Ndo zvataku, ndo chete the best way yekustopa munhu upi? Yekustopa munhu iyeyo uyu. Achitengeseke kana bepa risipo. Andi chinotsvagwa nemunhu here? Ko chinotsvagwa nemhuka here? Chinotsvagwa nemunhu ka? Saka anochishaya chiri chi? Chiripo. Kana pachimboonekwa munhu wechifo anga asipo, chinotadza kushayikwa sei? Kana pamboonekwa munhu wechifo pana Daniel 3 anga asipo, rekodhi rinotadza kudhisapia sei? Haleluya. Kudotsvagisa chitupa chekuti namba yangu inoti yakati unonzi mkwasha ka. Dai mamboenda kuheadquarters. Uenda kuheadquarters wonzi shamwari mbodzoka kwa ukatorera kumusha kwako. Makore ari kudii? Unofa didi rinozoonekwa musi wa unofa. Kuti koinga waniranga ririmo mumabhuku mumba umu. Rakuenda kuvanhu wakadii? Wakakodzera. Because wewe kana usina musoro, hapana zvatingakuita. Haungadhisapise rori, wodhisapisa stand pane vamwe wana 2. Uchinakirwa uri 1. PaWaterfalls mari dzekureba kaidzi. PaWaterfalls haasi ma 200-300,000 rai. Wakuda kunokurakasha futi uri wega 300,000. Aiwa, beta didi ridini? Ridhisapie. Hazvimbonetse izvo. Right, pana ane bepa rewhite plain. Plain risina chinhu. Plain ndiandipo raasiri kuda kuzoshandisa. Plain risina chinhu. Uyai pano wasikana.